Akaudza Hondoni murere wepunga akamushora kaiya negwara iye. Musadaro mukoma tererei mashoko. Vakadii? Muri bhaira ari mota. Baba makora sei? Right. Napera chamata chona chenyu. Ii zvavata. Zvavata mendepi? Ngira mashops. Famba kama ni mwana. Fada ndoda bona. Mara zokumba zokona chikuzaidi weekend. Avasi totsoka. Asati. Ndakakuudzai ukatinyenyemba. Kuti chii manje? Ndakudzaita hatidzokizve kumhanya dziri. Asi makwera mutirera mwana yeye. Senzema affairs yedu siyana nawe. Sapindwe nyaya dzevanhu. Handitindiri mhanya suti ndendi kotaura zviripo. Kotaura sezvazviri. Izvezvi anoona kuti chana chenyu chakatsvuka chakanaka. Imi muri mutema iwe murambotsvuka. Mai wacho mutema iwe nautsvuka. Saka ungave tichii? Saka kuti chakatsvuka chakanaka unoreva kuti imi hamusi mutsvuku zvemi. Mai vacho havasi mutsvuku futi. Iche chitsvuku. Medulla oblongata. Medulla oblongata. Havana kufona kutaura ndikike. saka kureva kuti chii? Pakutsvuka nepapo. Waindobika chino mai. Iwe usate majokes uchitaura nyaya dziri serious kudai soka. Kutapa. Wautaura kuti waindobika chino. Mama unganditukise makana ndinobika wewe kuti kwa vachafuna kuudza baba ndobike chino. Isatauri nyaya sina basa. Ipapana. Mai wati kwa mundi uchafuna. Senzeni keta we man. Muchiudzwa kuti kwa ndobike.